handina kuenda kumunhu uyu kunokumbira. Akateera mabasa angu. Tini vanhu vangafunga kuti ndakapiwa motokari nachibvayo for free. Haasi mahara. Basa kuti ndakaita kumashure. Whoever was given a car nomurume uya kunze kwavamwe vakangopiwa vono kuda kwokuti anovaziva, but isu vaimbi anoziva kwatakabva. Gaspori akatarisana nevezero rake. Akafunga kuti ndikaita music yevezero rangu vanonditevera. Handizvo zvanaka. Isu takagamuchira chiri chikonzero chokuti takati isusu mwana musamumanikidze kuita zvamunoda imimi, kuti munoti mwana wangu ndoda kufundisa chikoro, ndoda kuti udrive ndege. Anotaura kuti ndege handini nokuti ikadonha hapana survivor. Ndaparara. Vadiwa vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ndinokutendai baba nekundipa mukana. Manditira zvakanaka. Chitori chishuwo chevakawanda kunge vachisangana nemi. Handitika. Maita basa, ndinotenda Mwari vari kukuchengetai. Zviro kwazvo. Handitika. Ndinozoti maane makore muchigadzira music. Isusu takakura chinzwa music yedu. Ndizvozvo. Takakura chinzwa music yedu tichikura nanhasi muchingorimo music. What has made you outlast vanhu vakawanda? Ezvinezvi tiri kuona tiri muna 2025. But takatanga kare kudhara. Ndizvo zvatibatsirawo nekumbotawo. Ndakangochengetwawo naMwari kusvika pandiri panapa. Inyasha. Nokuti somunhu ndakaberekwa like premature 7 months. Saka I was supposed to be buried ndichifema hangu, but ndisina munhu zviya zvokuti ndakanga ndiri a tiny little baby. Paishanda baba Francis. Akauya baba vacho 1942. Zvikanzi, why don't you throw away this little thing? So aiseka hake navo achiti mwana wenyu wakanyanya kutsonga, but nokuchengetwa ndo pandasvika panapa. Ndakafamba mubasa rokuimba zvinenge zvinotirwadzei, asi ndinongotenda Mwari kuti zvakarwadza nguva shoma, nguva zhinji yakave yokufara. Nokuti kana ukanga wakutenda Mwari pamusoro pokubva kunorema, wotenda Mwari vobva vakupa makomborero akawanda. Handina kumbofunga nerimwe zuva kuti ndave chimhupupu, ndachikomana. Ndapinda basa as a gardener. Unganzi garden boy yakwe ndege kuAustralia uchienda kupi. So you find kuti Mwari vane urongwa hwedu, upenyu hwedu. Ndakaitirwa urongwa naMwari kuti ndizosvika pandiri panapa. Matondijekesera zvatisati tambonzwa concerning you. Would you compose masong yaye kuti munhu akateerera kana anga ine hasha anodzikama, kana anga akasuwa unonzwa munhu anyevenoka? Chinhu kuti kana ukaona uchikomboza chimbo chikasakutisa musodzi wemuridzi wacho, wasati waimba, unofanira kunzwa kuti kana uchiimba chimbo chako, kana kuti wanyora chimbo, inzwa kuropafadzwa kukuru kwokuti unonzwa Mwari vachitaura mauri chinyararire. Ndeuchinzwa chaizvo kuti hezvino pano, nokuti chinoitika muupenyu kuti tichengetwe chikonzero chokuti tazvipira kuzvinhu zvatakapiwa naMwari izvi. Kuzvipira ikoko ndokwakaitisa kuti ndive pandiri nhasi. Nokuti vanhu vane vachiti anosvika kupi nezvinhu zvakadai. Tairambidzwa kuridza magitara nguva iyo, chinhu chinoita tsotsi, but Mwari vaive neurongwa. So tine tiri vanhu tine chingofamba, sokufamba kunongoita vamwe, usingazivi kuti chipo chandakapiwa naMwari chinogona kundisvisa papa. Honestly, I never thought, not even one time, kuti ndichafamba nyika dzakawandisa dzevachena, dzakawandisa kudarika Anglo American yandakashandira vane Trojan nickel mine iyi. Ndakavashandira naiti kana ndichinge ndabva kana ndamboenda kuGermany, ndoti ndandiri kuCzech Republic, Czechoslovakia. I never been there.
how can you be there atisati ikoko nawo ndi Mwari vane vakadi vakaita urongwa handiti kutaura kwandaita pakutanga kuti ukanyora chimbo chinofanira kuconvinsa mwoyo wako iwe nepfungwa dzako chaizvo vanhu vekuchechi vanozosara vouya vachiti dai wawedzera zvino nezvozvo but iwewe wave nazvo kudhara chechi yakandigamuchira pakutanga zvaimbonetsa nekuti vaiti magitari muchechi takambonetseka kuti vachiti magitari adiwe muchechi kunyanya kusalvation army kwandinopinda ndairambidzwa even kutengesa maCDs nekuda kwokuti vaitivo chechi haitengesi shoko ravo so ndakaramba ndichingofambira mberi zvishoma ndichieducata vanhu kana ndikasvika ndaitaura mufananidzo wangu kunyanya kune vanoita madreadlock ndaipa kuna Thomas Mapfumo because ndiye munhu wemagitara akatanga kuisa madreadlock ndotini iye nziyo dzake dzine mharidzo yadzo hazvinembosa kuti aisi chechi anoimba maimbiro aka aine zvaari kutaura isuwo tina maimbiro adu tiine zvatikutazvo so mukaona vauya muchechi mugamuchirei miparidzai shoko sezvariri mosiyana nokutarisa kuti ane mvudzi rakaita sakazvo and then ndakaramba ndingodzidzisa kusvikira chechi dzagamuchira pamabva pamataura nezvemadreadlocks ini ndinoziva kuti your son is also into music but anewo side raakatora remusic akazvigamuchira sei kuti zvasi peuri anoimba zimudhadzo imimi baba vake mune muchititi tiri kugospel zvinotambirika kuti zvinhu zvakadaro zvitambirike ndezvekuti gospel akatarisana nevezero rake akafunga kuti ndikaita music yevezero rangu vanonditevera handizvo zvanaka isu takagamuchira chiri chikonzero chokuti takati isusu mwana musamumanikidze kuita zvamunoda imimi kuti munoti mwana wangu ndoda kufundisa chikoro ndoda kuti udrive ndege anotaura kuti ndege handini nokuti ikadonha hapana survivor ndaparara so munomupa seadvice mwana wenyu saka toti haana kutora advice kuitora kwakaita ndokokuti wakaramba akadzikama achiita zimudhansoro yake ndokubva adzikama hapana kuchinja unhu akabva achinja unhu ane fatherly manner yakasimba murume wokuti kana achitaura nyaya dzinonetsa vanhu kana maconflicts anoitwa muhukama akasvika iye zvino is a gentleman uya kuvana vangu vose ndinoti iye mukomana uya ndiwomwe wavana vangu anogona kubatanidza vanhu saka zvemusic yake hazvina kuzoti azochinja unhu wake hazvina kuchinja unhu wake nekuti ndosaka akati paakaitwa interview achiti dzimwe dzimbo dzatinoimba ndedzekufadza vanhu basi dzimwe ndedzepapati handizvo zvonaka saka dzepapati you sing anything but of course hatizoimbi zvedu zviri too deep pakunyadzisira but tinoimba sebasa ndichipedzisa zvangu ndinoona makaitira zvakanaka tiri kuzvihwandisa nekuti it was all over social media makawana pamakazocelebrata yo takati ministry yenyu muchicelebrata makore akawanda muchiita music but on top of that mune vanhu vakakupai magifts makazvitambira sei kuwana vanhu vanokuappreciata nezvinhu zvinobatika noti isusu togona kuti aba mairova music pamakazopuwa mudziyo wandakatogarira munomaenda sei kuti chinhu chakanaka makazvitambira sei ini ndakazvitambira nemutoo wekuti handina kuenda kumunhu uyu kunokumbira akateera mabasa angu ndiri parufuru rwehanzvadzi yangu some 3-4 weeks ago ndakati ini vanhu vangafunga kuti ndakapiwa motokari nachibvayo for free basa randakaita kubva mumashure nekuti hanzi ukaita zvakanaka zvino wazviitira ukaita zvakaipa futi wazviitira saka ini ndiri kufunga kuti ndakaita zvakanaka ndosaka murume uyo akauya achiti mai vangu vaifarira ndinamatira ndibva kunamatira ndosongo yandakafunga ndikati amanyirwa vanofanira so haasi mahara ibasa ratakaita kumashure that's true haasi mahara whoever was given a car
nomurume uya kunze kwavamwe vakangopiwa nokuda kwokuti anovaziva but isu vaimbi anoziva kwatakabva antimazviona so ndiyo nyaya iripo. Saka kuna vari kudawo kutanga kunasi imi makazobhenefita makangotanga nekubhenefita manitauro mukati makakwira ndege kuenda kune nyika dzakawanda ezvinezvi makufamba nemota yekuti isusu hatizivi tichachaka makore makare kuti tifamberai munotaurirawo chii kune vari kuda kutanga vari kuda kutanga musamhanye zvenyu kana nchireva kumhanya ndinoreva kuti pane imwe nguva neizwi risina kundiita zvakanaka rekuti kupaparika musapaparike zvenyu nekuti mukangopaparika chete izvowo zvinopaparika zvichienda kusango saka dzikamai moita zvinhu makadzikama moita zvinhu muchiteerera izwi raMwari rinouya indirect zviya zvokuti haunyasonzwa kuti ndiMwari vari kutaura but vane vachitaura somehow mauri zvichingonzwa zvichingotaura now tine dzimwe hope dzandakarota nokuti vanhu vazhinji vakanyora chimbo vakabvunzwa kuda neveZBC kana vemanyuzi vanoti ndakarota hakusikangani kurota chimbo ungaroti hako zvimwe zvinhu zvinoda kuenderana naikoko but kazhinji vanoverenga isu tinoimba gospel tinoteerera mari idzo dzinoparidzwa nevafundisi ndo matinowana dzimbo dzedu so ndiri kuti inini ngavadzikame vaimbe chinhu chinobata mwoyo wake iye muridzi wechimbo usaite kuti zvibate vanhu kana kuridzira chimbo chindoda kuridzira vanhu zviridzire iwe pachako kutanga iwewe ndichipedzisa ndoziva ndanyu pastage pane mamwe maprojects atiri kutarisira maprojects ndakatoita album yangu yandisati ndapakura kuvanhu inoti Mwari taurai ndiyo yandakaita ndotakamirira saka tichiri kuenderera mberi yakatopera iwe hamuchatoritai zvenyu kuritaya kwacho kunonetsa nekuti kana president vakati ko zvikuendere zvako izvi unosirani ndikati haya Mwari vanomutsa umwe inga vari kuwani vazombomutsi zvikanzi hakuna anoita zvaunoita ndikati ndio zvandinofunga kuti Mwari kana vakamutsa umwe mumutsa anogona kupfuura so ndiyo nyaya iripo. Thank you so much baba nekutivhurira magoni ati tisingazivi into your life ndizvozvo music yenyu inoramba ichiti uplifta nekuti inspires ndizvozvo. Thank you so much baba muitire zvakanaka handiti ka ndatenda. Thank you.